Madokachere mabuja tauya ano nhau dzanyasi zuva ro22 mwedzi uno waNyamavhuvhu. Tiri kuerenga mazuva 60 67 pachirungu ayo Johnson Timba Abiache wagara mujere kubva pawasungiwa zuva ro13 mwedzi wachikumi. Ipapa pokare Namatai Kwekweza Abiache watatu wagara mujere mazuva anoita 22 wakasungiwa zuva rokutanda romwedzi uno. Pakaita kunyangariwa chaipo. Tikatirambe takaringa kuti zvinopera sei. Sangano roAmnesty International ragoreketa iro kutoti dai zvakoneka kuti wakuru wehurumende waburitsa vanhu wakasunga wese kuti zviite zvakanaka, nokuti vanhu vawa waribe mhosva, kodzero dzavo dzese dzakandomunyikidziwa. Pokare vamwe wakatosungiwa kuita zvokodzero dzavo zvinorwadza. Wamunangarwa wavhura nzvimbo yopanhandare yondege yoRobert Mugabe apo vanhu vakakosha maVVIP vachazonge vachisvikira ikweyo. Zvatonetsa vazhinji kuti kohoko naye mukuru ari kuenda kovhura nhandare ino yakatenziwa kuti Robert Mugabe, asi paribe chibodzi chaRobert Mugabe chaari kuisa ipapo. Ari kutoturika uso hache ipapo. Unobva waita kuona kuti izvi dai waita zvimwe wachinyarawo, nokuti zvinoda kuti kana matenza zita romunhu mochiisa zvinhu zvinoratidza munhu wacho. Dai wari kutoisa mapikicha aMugabe ukare kare aribe kuchembera aye zvaiita zviri nani. Heno mabuja kuti munozvionawo sei. Wamunangarwa Nyasi wangu ari kuita zvokutekaira pese pese. Ipapa paNyasi wagoenda kwanga kuchitambiriwa mupunga wabva kunyika yoChina, matani anoita churu chibodzi no50 1760 tons pachirungu omupunga wabva kuChina. Kwaino China Zimbabwe wabiedu bikai muje nokuti nzara hwendo huno yakaita kuita kupfunya chisero chaicho munyika menyumo. Kwaitaramba kutekaira nonzara iyo matura ari kokoko nozvokudya. Saka tati wabiedu boyayo chekudya zviite zviri nani, mureke kugopfa nonzara. Iditi kuwatenda. Dai wakuru hurumende yedu wainoganda kusu waitochinja maitiro nokuseenzesa kwavanoita dzimwe mari kuti tikone kuboya zvokudya zvakakwana zvinonakidza. Tiri panyaya yezvokudya iyoyi, Japan yatiitirapo kare zvimwe zvinogara zvakadando. Ipapa waisa miriyoni ribodzi nezviuru 1.4 million US$ pachirungu kuhomwe yo-World Food Program munyika iri kuita kuti vanhu wakone kuboya chokudya. Waipapa watoringira kuti kunopfuura vanhu vanopfuura zviuru 20 chaiwo wachakona kuboya zvokudya nomari yaisiwa iyoyi. Zvavo watiitira tusvinu vanhu vokujapani wavo. Idi zvakanaka zvinotendiwa. Kuno vamwe vatsano vari kunzi Timothy Chiminya waipapa wari kugozvitenza kuti ndini mambo munhu mutapa, king munhu mutapa. Unobva waita kuona kuti idi zvakaita kuoma. Ipapa wakutonyora tsamba kugurukota rinoringana zvekutongewa kwematunhu kuti mandikangamwa kundibhadhara mari dzangu. Osaya kuti chii atoreketa kuti kubva zvandikaenda kudaro dzimhosva ndikahwina nyaya yangu maifanira kunge matotanda kundibhadhara izvezvi. Kuno muri kurekerei kundibhadhara? Osaya kuti anoda kubhadharwa sani achiita sei, zvichitoriwa papi kuti abhadharwe, nokutoti kana kuti akahwina nyaya yacho sei kudaro dzimhosva zviritonetsa, nokuti bumbiro romutemo wonyika rinoita zvokuratidza kuti kuna munhu anonzi mambo kana kuti king pachirungu paribe zvakadando. Rekai tigoona kuti wakuru wehurumende wachagozvitekaidza sei. Muzinda wonyika yoCzech Republic watonyora tsamba kuhurumende kubudikidza nogurukota rinoringa nozvosahwirana dzimwe nyika. Wakati tinyepei kuti sei munhu wokwedu
akaisiwa mujere mazuva nemazuva nemazuva ari pekutongiwa zviri peudidi, kunorekai tigoona kuti vachapindura vachiti chii, nekutoti koka nyika dzowachena dzinoadzaita kuti akusimba chaiko kuchengetedza mubi yavo. Rekai tizvione kuti zvinopera sei ipapo. Tiri nyaya yekumatare iyi, ko mumwe mudzimai anonzi Tembiso Budzikawa, paya kotonzi abhadhare mari yechoupenzi inoita madhora okuAmerica 300 nokuti agotora akakamba kukaendesa pahofisi paiye mukuru waisenzera, akati gondipai mari yangu kana kuti kamba iyi icharamba iri ipapo. Apa nomushiro unoita vanhu kuroiwa, wabva watomhanya kumupa mari yache, kuno mari yacho ndiyo yaakubhadharisiwa choupenzi. Unobva waona kuti kwai anorowa chinongoba murombo. Rekai tizvione kuti zvinoperera papi. Uko Jojo Guwamatanga ari kutoreketai kutoti izvezvi zigi raakuchisenza manje, taramba tichitoringidzira kuti risenze zvisvinu zvokutoti ipapa wanoringa nokuziva masenzero zigi wari kuziva kuti zigi raakutenga zvinhu 4/10, 40% usage pachirungu. Tikuti makorokoto kana chiri chokwadi, asi zvowavava motoda kutanda manyatsozviringa mabi yangu, nokuti munonyepiwa zvinhu zvisipo muchinzi zviripo. Hurumende yagoti gore rinouya wapwere wachaenda kuzvikoro kubva zuva rochi14 mumwedzi waNdira wokutanda kwegore uri musi wechipiri kusvikira zuva rochi10 mwedzi waKubvumbi uri musi wechina. Kwai kotoro yopiri kwai vachatanda musi wechipiri zuva rochi13 mwedzi waChiwabvu kuti wapedze zuva rochina riri zuva rochinomwe mumwedzi waiyenya mavhuvhu, wozopedzesera gore rinouya wachitanda wari musi wechipfumbamwe mwedzi wechipfumbamwe, wopedza zuva rokutanda romwedzi waZvita. Gore rinouya wanenge wakadipfara, wakaita kudipfama kusvinu chaiko, mwedzi wese kaanokuita kuenda kuraudzira chaiko, kuenda kumberi. Waribe kuenda kuchikoro panopera gorepo. Tinozvitenda izvi, peno wapwere wanombobumudza zviri nani. Tukaringa zvobhora, kwaipa paPSL yaramba zvakareketiwa noChicken kuti wakwidze mutengoyo mari inobhadhariwa nevanhu kupinda munhandare pavari kutamba noHighlanders Boso. Rekai tione kuti zvinenge zvimbopera zvakaita sei. Heno kuti sei wakagona kuti zviitike izvozvo, ticharamba hedu takazviringa kuti zvinopera sei. Wozifa wagoisa nyasi kuti zviite zviri pamutemo, kuparura kwawo kana kupereka kunyika. Iye Michael Ronis ndiye anenge ari kurairidza chikwata wakomanawo maWarriors. Kaiti mushuiretu zvino tione kuti achazozviita sei. Heno kuti achahwina chere kana kuti tine tiripo kare pakuchema, ticharamba hedu takandoringa. Ugongezi Platinum yatosvika kuKinshasa kureketa kuno kuti watambe mutambo wawo wechipiri wavari kutamba wari ikweyo. Tiri kuwashwira tuzvino, rekai tione kuti zvinosvika papi izvozvo. Tinenge tichikunyepai mabuja. Toringa dzirikiitika pasi rese, tikatandirayimo muSouth Africa, mapurisa aenda kune imwe imba kunzvimbo yoDouglasdale kuFourways. Waenda ikweyo, wakavavhiringa, watosvika paumba panonhadziwa zvinodhaka zvingabvumiwe zviya, kwai zvorudzi rwomandrax kunyanya. Zvatobatiwa ipapo zvinhu zvinosvika mamirioni mari emuSouth Africa 7 chaiwo. Pakanyangara. Rekai titende wari kuita izvozvo. Hino kuti sei Bheki Cele aisaita kuti zviitike izvozvo, rekai tinoramba takazviringa hedu kuti zvinopera sei, tikuramba tichitenda. Uko Floyd Chivambu, zvinenge zviri kumunetsa uyu,
Tikai tione kuti anoperera papi, nekutoti ndiye aitiwa kwaiya murongirongi, organizer pachirungu, wobatoro MK. Tikai tione kuti zvinopera papi, nokuti zvinenge zvimuitira chere kana kuti kwete. Tikaringazvo Comrades Marathon, kwaiye vakuru 4 vari mudare rinotonga ikoku Comrades wasiya basa, wachazvidaba. Kwai zviri kunetsa ipapo, rerere, ukaona zvadari bvozo kuti pakaita kunyangara, pakaita kunyangariwa chaiko. Ticharamba takazviringa kuti zvinopera sei, wamwe wagototi zvikaenderera mberi izvi peno gore rinouya kunoitiwa bamumhanyo Comrades. Tikai tirambe takaringama. Zambia kwaiya goti iyo kune wari kugaya upfu hwakasvipa, hino kuti hwakasvipisiwa nei, zvokutoti kwai upfu hwawo hwauraya imbwa dzinosvika 400 dogs pachirungu. Osaya kuti chii chaachiri kumboitika ipapo. Tikai tione kuti wachazvinadzirisa sei ipapo. Wokubotswana ngoda rawagoboya riya kwairi kurema makarati anoita zviuru 2,472, 2,492 karats pachirungu. Unotoisa mabhora ogorofu 3 richitopfuura futi kukura kwacho. Tikuramba tichitenda izvozvo. Ndo panorwadza manje ipapapa, ukaziva kuti nyika yedu yange imbonino mangoda masvinu, mungandinyepa kuti palibe kana ngoda rakakodzera kuti rizikanwe nyika yese kuti taboya ngoda rakadari. Kunyepa chaiko. Aindoti boyeka robva ratoisiwa mundege rotosimuka roenda. Nanyasi nyika iri kundochema kuchema. Zvinorwadza asi. Kaiti zviringe ipapa kuti zvinopererepi. Dhamu roMalawi kwairaita tsaona yakaitika ikweyo nokandege kaduku kakaityairiwa nomunhu wokuZimbabwe ane makore 50 akabva apfira ipapo. Apapo kare kwaine mumwe wokuDutch akabva apfira ipapo. Kwai kwakatopona mukadzi mubodzi. Tikuramba tichiti makorokoto okupona kwaakaita ikoko, tichitenda Yawe. Nyika yeRwanda yatovhundutsa wazhinji ipapa ichireketa kuti tikufunga isusu kuti macheche maridzo zvipo nomaridzo zvogumi tiite kuti wabhadhare mutero mari yehurumende iyayi, nokuti kwai wazhinji wacho wakuita zvokubiridzira anokudidi. Mabuja pakanyangara apa. Rekaiti zvione kuti zvinombopera zvakaita sei. Tinenge tichikunyepai. KuUganda kwakaita kudadisa. Ipapa nhandare iri kutambiriwa novakomana veZimbabwe kuUganda koko. Kwai nhandare yakatoperera makuno yano chaiwo. Unobva waona kuti vakomana kwedu vanhu ava vari kundozvidaba kuti zviitike. Kunyika yeGhana pokare, kambani guru ikweyo Goldfields inoita zvokuchera goridhe yagoisa mamiliyoni 13 kuti iwake nhandare yebhora ikweyo inokwanisa kuseenzesiwa zvinodiwa nekafu zviya. Kuno ipapo wabva watoratidza pachena kutoti kweduno zvakaita kuoma. Nhandare yavaisai kwai inogara vanhu zviuru 10. Koka yakanaka yakadando. Kuno zvakaita kunyangara. Asi rekai tione kuti zvinenge zvipopera zvakaita sei ipapo. Nyasi mabuja rekai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwewo nawo.